Ndinotenda nekundipa mukana uno. Sekutanga kwatakaita tichitanga kusangana kuchikafu kubhodha uko. Ndaishanda ndiri kuSly Media. Nekufambawo kwenguva munongoziva zvinongoitika kana mungave mumabasa. Kutaura kupere, zvimwe zvinouyawo zvinyowani, zvinhu kana zvichikura munozoona kana munhu achikura ndebvu dzinozobudawo. Wakuda kutenga zvekubvisisa ndebvu. Saka nekukurawo kwaita kambani pakazobudawo zviviri kana zvitatu. Ini ndokuti aiwa zvakanaka kuti nditese ndisuduruke. Ndobva paSly Media. Asi ndabva paSly Media ndiri kungoramba ndichiita basa randaita randaita. Ndosaka ndakataura kwandiri kuita kusekuru ini ndakasuduruka sekutaura kwandakaita nehomwe yenyu. Ndakushanda ndakazvimirira ndiri Robert tapfumanei panzvimbo. Saka vanhu vakada kutsvaka kuyangana kuya kwamba kuyangana kuSly vafuna kukuraika vachiti chii? Kana uko sekutaura kwandaita kuti kuSly Media handisisiko. Pari zvine zita hazisati ranyatsobuda ratoda kushandisa, asi ndiri kushandisa zita rekuti Robert tapfumanei. Ndiro ravanotsvaga, ndiro ravanoraika, ndiro ravanosuscribe pane picture yangu. Uyewo zvakare kuratidza musiyano nezvimwe zvese izvi. Sekuru Tasvo nevamwe vandaishanda navo vanovawana paRobert tapfumanei. Ndio nkani anafuna kuti ure refugee padecha ruzidzura mvuto yese richibva. Vanhu sekuru ndo nawe yanda ndichida kuti utaure pajekerere kunyika yese. Ruzhinji rwenyika ruchinzwa kuti tateguru Tasvo nedzimwe n'anga dzaisishanda naRobert iko zvino dzakuchiwanikwa naRobert tapfumanei. Ndo panolaikwa ipapo, ndo panowanikwa tateguru Tasvo. Kana vakada kuyangana kwatateguru Tasvo YouTube iripo yacho vanoone yangana pomwe. Even makada kuenda kuna tateguru Tasvo pa YouTube ya tateguru Tasvo munongoona tateguru Tasvo zvigari varipo pa YouTube yavo. Wakaenda zvigari pa YouTube ya Robert tapfumanei unoona tateguru Tasvo vari papi, vari ipapo pa YouTube ya Robert tapfumanei auone tateguru Tasvo vega. Unoona tateguru Tasvo nedzimwe n'anga dzakasiyana dzakabvira kare dzichingoshanda nani naRobert tapfumanei panguva yanga achiri kuSly Media. Uye zvakandira kutsinda ipapo sekuru kuti vanhu vandaishanda navo ndaiti vanhu vanenge vaine matambudziko vakauya nawo kwandiri ndoyo nawo kunana tateguru. Tateguru pane muzukuru wenyu ane matambudziko akadaiso asi haana kana chekubata, mungamubatsira sei? Tateguru ndipa mazano aiwa ngauye nditese ndimubatsire ndinobva ndauya naye kuno. Saka kune vachazoenda kwandakanga ndiri vaine matambudziko handizokwanisa kukutora ikoko ndichikuunzai kuna tateguru. Kana uine dambudziko rako semashandiro andaita uya naro kwandiri ndinokwanisa kukusvitsirawo. Asi ukatanga waenda kumwoku ndezvaikoko zvakangofananawo nekumwe zvataingoita kare. Vaiti kuti ukaenda kune kwaunenge waenda ukazoya nekwatiri handikwanisi kukubatsira. Saka zvimwe chete zvokaenda kwandakabva uchizoti ndakazomboenda ikoko saka ndibatsirewo, ipapo handikwanisi nekuti handina chibvumirano chakaita saizvozvo. Chibvumirano chandinacho sipa kutanga ndechekuti inini vanhu vanouya kwandiri ndovaendesa kuna tateguru. Ndinofunga zvakajeka izvi. Vanhu vanga vagara vari used kubatsirwa naRobert tapfumanei. Kana muchiri kuda kuenda mberi kubatsirwa munongoenda pa YouTube ya Robert tapfumanei. Munomuwana ipapo anokubatsirai, anokusvitsai kuna tateguru Tasvo kuti mugone kubatsirika sezvamakabvira nekubvira muchingoita. Zvakanaka. Ndatenda tateguru. Chabwino nokuzwa musukuru. Tatenda zvikuru.